Trevor Production. Oh gosh. Tiri pano asi hatisi be pano ndaida kukara kara zvagana kisa izvo zvinoita mweni tiri mweni paneno nyika kwangu ndepi nyika ija adairo namba alo famba zvakanaka guaunonono kawozomanyi sisa nei wakadaro nguva time o'clock time o'clock time o'clock time knock gadzirira nguva iwe wandiwa waziwa here mweya wangu shua kudai here moyo tena tingwerewere inyama yoga inobatwa neuwere nyama inova mweya woinepi tiri pano asi hatisi be pano ndaida kugara gara zvakanakisa izvo here zvinoita mweni ndiri mweni paneno nyika kwangu ndepi nyika itsva kana tele adairo namba alo famba zvakanaka guaunonono kawozomanyi sisa nei wakadaro nguva time o'clock time o'clock time o'clock time knock guaunonono kawozomanyi sisa nei wakadaro nguva tiri pano asi hatisi be pano ndaida kugara gara zvakanakisa izvo here zvinoita mweni tarisai mukati menyika yatiri kurarama mune zvakawanda zviri kutivhiringidza. Tarisai vana vaMwari, uyai mudzoke, siyai zvinyangadzo zvenyu, tiri kubata mabasa akaipa. Saka isusu ngatirambei tiri pana Jesu Kristu, nokuti Jesu Kristu ndiye anotibatsira. Hakuna umwe munhu tinowimba naye, hakuna umwe munhu anotisunungura kunze kwaIshe Jesu Kristu. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Haleluya. Ndinotenda hama dzangu, ngatichemei tine tariro. Vaenda vazorora kwasara isu, ngatirambei tichiziva kuti kuna Baba. Ngatinamatei Baba nokuti ndiye anotisunungura, nokuti kudenga takagadzirirwa dzimba dzekuzogara. Ngatisazoitei Baba kuti tizoite zvigevenga, atiri kumuka tichitambudza hama dzedu. Mazvita mapostori, ndinokutendai zuva ranhasi. Mazvita zvenyu, mazvita. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Haleluya.